Seti guns. Why I fear? Ata triples please. Vaida kuti ndifa chindigara matare kuti zvangu saite ndisadiwe pamagitare kundendera kun'anga bvunzai Mr. Mbare handisi kunotonwa ndadzoka pakare pare ukandishora asi mweya unobvunda chandakaziva pana Mwari handimbota nesimba renyu kana chitima ndosunda chinonadzidza handichada zvekunyunyuta pana kwandosvika ndichitoseta pesi vachikanda madis they are a disgrace nazoonoti magotsi anyeperaita mafesi and who jobless no man can guess chese chandaita vaiti zvipi kohon zvakanzi you rip what you sow goho tsoka dzangu vaita kunokora zvandaronga vachizvirongonora zvandatadza vachizviongorora ndichiti pandichazorora ndo pandichazorora ndanemhuri vakati hapana kwazvosvika chiti gonzi chamunhonga naMwari vachifika Satani ndo mupina I've always been keen kuimba ona kina aya amatombo saka ndichatoa dina handizi John but hangu ndirisina upenyu wangu ndakadzidziswa zvikuru rume rimwe kuti ariko mbichuru tese toziva kuti mukuru yapfuura nguva yekuchiswa nechipunu hongu chara chimwe hachitswanyiinda song ikubuda saka isusu tapinda tinopindirana kunge tsono neshinda vavengi kunge passport shino aizinda kuvhiringa urongwa Mwari vakazviramba vaida kuvhiringa urongwa vaida kuvhiringa urongwa vaida kuvhiringa urongwa gore rino munotamba ukandishora asi mweya unobvunda chandakaziva pana Mwari handimbota nesimba renyu kana chitima ndosunda chinondadzidza handichada zvekunyunyuta